Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Baba pamuselana mai ya shikangwa kuti ya vedu zvipamu timonetska dzichivamo sichingamidza tsanganyiro kwakwaita saka chakumbira vana baba tiuchireka nerumashure mangu vana mai muchibudza tiuchire vana baba tidzikokore zvakare tiri muhorodi yakanaka yoeaster ndodaira kuti mukatarisa news this time easter mwari nemudzimu zvatikomborera accident dzinenge dzaita shoma naye muno muzimbabwe but kuchengetwa namwari chatoda ngokudzai kuti kana mwaya kudare munoita zvinodiwa nodare vanhu vese panyika mumwe ano nguva dzake dzekupenga kana uchipenga unopengera kumba kwako kuti mudare mune kana uchipenga unopengera kumba kwako kuti mudare mune kana ukagarapo unoita zvinodiwa kana nyaya usingagutsikana unokodzere kuramba kana kuti apiwa asi tinoona kuti unoita apiwa asi uri tsotsi toona kuti iwewe unofanira kutsvanywa zvese izvo zvirimwa kana uchipenga kuenda dzimwe chechi unoona vachisa mabhandire matsvuku mumusoro saka ukayapatika kutonga uchiratidza kuti uno masimba stereka masimba kumba kwako unotonga vakadzi vako novana vako kana unotonga murume wako kuite mudare muno mutemo wenyika unoteedzwa saka unofanira kuteedzera zvinodiwa tine nyaya yatinosangana naye futi yokuti vanhu chihure chiri kuwanda kana akagora unonzara kuya kwayaitawo vakadzi vachada nevarume vasiri vanhu ende imi varume muchada vakadzi vasiri venyu mhosva dziite shoma munofanira kuzvinzwisisa izvozvo masabhuku tinongokumbira kwamunogara ikoko nokwatiri kuendawo kana zvinhu zvauya sekuuya kwazvinoita purezidendi kuti vanhu vakuti munhu afe nenzara kana pakanzi pavhireji pada kunyorwa muromo unyodya muromo iwo unovana 10 mumwe anovana 2 nyoresaiwo vana zvinonzwisisika musaitirane majerasi vanhu vese vanonzara tangobuda munzara tese tiri pamwe chete munofanira kuzvinzwisisa izvozvo kurarama pamusoro penyika hatidi kurarama nomagarachi kana kupesana vanhu munofanira kuti mukatadzirana zvigumbo idova zvinofanira kungoti zvikangoitika nguva rii zvobva zvapera ndo zvamunofanira kuzwisisa izvozvo unouya kugarapo uchitongwa nyaya yako toona kuti kutaura zvake ano zvimwe zvimaemotions zvake zvaanazvo kwete hazvisiri izvizvo takapopotana nezuro takapesana nezuro but kana taa pano tongoita chinhu chimwe chete chokuti tiwirirane ndo zvinhu zvatinofanira kuita izvo zvikangofanira kuti purezidendi pavari kuuya kushamba kana dhethi racho razopasa kana ripi rinenge rapasa asi unogona kuenda uchifara kuti kufara purezidendi kuti takawina ndisuka munopedzisira warohwa ude kunofarisa zvisirizvo uri muridzi wavo tine nyaya yatakarangariwa napurezidendi yatinayo muno muzimbabwe madzimambo vamamarriage officer taakuchatisa hatisi kuchatisa chete nokutoresa vana mabhethi tavakuita zvese izvozvo kurangariwa kure kuti madzimambo masimba yari kuita yari kuwedzera ende masabhu kuti malamusa muti wacho muchita se muchipiwa zvinhu zviri kuitika izvo saka chakanaka kungoremekedza hurumende yenyu inenge iripo ichingotitira zvakanaka izvozvo tinofanira kuzvinzwisisa kuti zvinhu zvinofamba sei hapana munhu ari pamusoro pemutemo nowana above the law munhu wese anofanira kuva pasi pemutemo munhu anofanira kuva pasi pemutemo mwari achisikadenga nonyika pakupedzisira akati ndiganisi chini chinhu chandasiya panyika ndobva atingasiya chinhu chakafanana naye ndobva aisa munhu panyika chireva kuti munhu ndiye anotonga zvinhu zvese panyika saka tofanira kunzwisisa kana tagara apa bvuma mhosva yako chaiyo chaiyo kana isiro totoona kuti kunyembedziwa ino mhosva hakuna mhosva kuharara hakusi kuno mapavha chete kana kuno kuruzevha dziriko
Mese mamurapa munopomba munoroya munoita zvakaipa. Asi kunonoka kubatwa chete musi wanobatwa ndopono shuwa ndini munhu anoita chakaita sei chakaipa. Ndipe nyaya yatoni. Ndoda kuti nyaya tirove chop chop. Ndapiwa nyaya ripoti kuti nyaya dzinenge dzakatiwa ndeipa. Murume wangu dambudziko ririitika nyaya yemagirlfriend. Aisi kupera. Andana navanhu munzvimbo mandinogara. Saka chakazondirwadza pagirlfriend rake rekupedzisira randakabata manje. Ndakaenda ndachirovana naye. Pesa pandaitsvaga dambudziko kuti chii chiri kumbonyatsoitika pamurume wangu. Saka mukadzi uya mashoko yaakazondiudza akandirwadza kusvika kupedzisira. Akauti kudi? Akandiudza kuti zvibvunze kuti iwe murume wako sei ari kuramba achiita zvemagirlfriend. Murume wako akandiudza kuti iwe nedambudziko wakashapa usi mukadzi Haanake. Saka ini ndinozaramba ndichigara sei nemurume ndizvo nini zvangu. Saka ndauya kuno saka ndakakwira dare tini naye waine zvangu rege ndiende zvangu nokuipa kwangu. Une vana vangani? Ndine 4. Girlfriend une vana vangani? Ane 1. Wapi murume wako? Aiwa ndizivira ndizvo kuti ndine 1. Tuudze kandi wakamudza kushapa kwake. chokwadi amai yoranisana Oda wapele tausani kangwa? Muraino mukadzi utogara nemuraino chete. Saka vangu vanongozivana chete mukufamba. Ndasanda kutaura naye kuti tigare kana kuti chibura ndikupa ndiponze. Ndasati tangofambidzana kufamba kwokuti tasangana munhu atogara nemuraino. Saka pane pandakazomubvunza tasangana ndichibva kutenga muriwo. Kati iwe right nhasi takuona shuwa takabva tatora phone number dzake. Phone number dzakaita kubhipa. Pabhipa zvikanzi yakataura ndini asi kutaura nemiba mukadzi wenyu. No. Rega nditaure ndichiti. Shamwari. Ripoti yapanapa yati mukadzi achabuda. But wasvika kukupedzisira kunogona kubatsira kana kusabatsira. Chokaimba. Uri kumugonera here? Kumugonera ndumugonera asina muvhiringa yakatuka. Naye. Unonzwa wose kana munhu anzi akashapa iwe uchirara naye mukadzi utaura izvo? Ndakatombobatikana nazvo. Saka ndinobatikana nazvo ndikakumbira uregere chikumbira kuti ndikati kudzimai munhu ngainini handinoziva asi kugara sangana mudhudhera. Iye nokunzwa kuti mashure kwazvakamboita zvakati nditi abvapo mashoko yawo. Ndo girlfriend yako yekutanga here? Kwete. Ukaita makani magirlfriend? Matatu kumashure iyo ndipechitatu. Chiauti unoramba uri churi kwese kwese uchichenda. Zvakaitika mapango. Unobva kukusikana kuchakwe? Kuskimu kujeroti. Ndokumba kwa bereko wangu. Abereki wako vari Varimo. ndaifungidzira kuti zvawataura ndazvo. But ndaiti kana tichirarama munyika yevapenyu dauti mbiri une vana 4 handiti kana ukatorwa zvakashata zvakatorwa kuti murume wako azviite kugirlfriend ende murume wako aratidza kuti zvaari kutaura zvinhu zvokunyepa girlfriend chwakadanana napo. Rega nditaura kana kuti dano girlfriend inokutakura kudarika mukadzi wopamba kana kufona inofona kudarika mukadzi wopamba. Wazvinzwa? Kana kutoilet inoenda newo matishu chaika kukukuta nokuti inenge ichibuda igirlfriend inoita izvo. Uri kunzwa zvandotaura? Asi ndoda kuti musha wavaki titaura wakatarisana nei. Ini ndiri kufunga kuti musha wako timbomonita tione kuti unogara sei. Ndoda kuti musha wako timbouchengeta isusu iwe uchigara kumba kwenyu tiri kuno timbouchengeta tione kuti unogara sei. Unonzwa sei na? Ndakana ndichigara hangu ndichichengeta vana sezvokuti nini ndichaenderera mberi nomurume wangu uyu baba. Nini rudo naye handisisina. But ndiri kuti inini umboenda munogara pamusha ipapo. Nhasi ndetichi? Next kwati musi wani? Ndoda kuti uzodzoka musi wa13 ndione kuti wagara sei. Uri kuzvinzwa? Asi ndauda kutaura zvakawanda ndoda kuti pamba ipa usi kubva inogara ipapo. Iwe mukadzi wako wakabereka naye. Uri wrong pasi nokudenga. Iwe ukaona akuchema so uperi. Paunonzwa chinzi vanhu vari kufa chinouraya vanhu asi chinhu chiombe ndicho zvicho. Iwo angati akubatira huku yechingwa
pesa paanozvita anongobata mari achindipa ndosaka ndakasvika pakuzeramba ndatoona kuti anongoti anganopa mari 200 kuti waita zvakanaka. This time anobata 600. Handiti akaita magirlfriend makani 3 2 600. Wazvizwa urikuzviva zvakutaura 600 unodzoka pana pamusi wa14 kuwaya musi wa14 nemukadzi. Wazvizwa kuya musi wa14 nemukadzi. Ndinoda kunzwa kuti kubva nhasi zvachinji mwaya mese mwaya nebhasi chaukutadza kutenga motikari chimwe yemagirlfriend uri rombe uri rombe dai upenyu hwedu hatu kumberi isiso wabereki wangu ari munhu unofunga unotipupurira ukamboya wakatitonga pakutanga akataura mashoko anorwadza kumberi kwawabereki vangu akatadza kuudza atete wabva kutitonga akatora mari akaenda kuMozambique ukandisingazive nini mari yati kashanda mumba kandina girlfriend unobata kuMozambique ndakamuregera akadanana nemukadzi wemunhu munzvimbo mandinogara zvese ndakazvigamuchira nhasi abva azodanana uye akasvika kuzondiudza dambudziko rangu pakadariziva saka zvinorwadza sei izvozvo kana ndimi ndosaka ndati zvaapa ndiri chindipa nguva vabereki vari kupiwa mwana muri papi right ya nyaya chimbotisira mazvinzwa yayedu kubva nhasi tombochengeta musoro wavo mazvinzwa ndati kumubatira kwese kwaita uko ari kubata 600 asi tiri kuti vari munodzoka musi wa14 kubva nhasi kusvika musi wa14 panofanira kundiudza kuti paanochenje ugara zvakanaka nomwana manzwa zvataura kana zvaramba teedza zvinhu ende uri kuona so vanhu ava kuya kupa mushapa kwa kuda kukumisa chimiro kuya kudari kuda kumisa chimiro hakuna kutaura mazwi anodzimba kana zvokapfeka nomajiwa kuti kwamari nomagirlfriend azviratidze kuti ukarongeka iwe uri rombe fako ndogara mukadzi zvakanaka batana muende kuti izvi kuchichiri nguva yekukwira mabhazi kutadza kutenga motikari rombe romunhu mukadzi yato bvisa yeti bvisa tikumusoro bvisa handiri kuona tinotaura namwari nguva dzose tiona takuti bvisa tasva zvatakuona musoro make kunze kuti utsvuku hwana hausi kuzora mafuta kao hausi kuzora zvimafuta zvenyu ndokutosikwa namwari akadana navabereki vake uri kuona zvakaitwa igirlfriend iwewe zvikandikwidza ukamuswa 14 ndinofonera dispo kushamba woenda kujeri ndokutera nokoti kwandojamedza sikokoti ombopika ndozviita izvozvo ndikagumbuka ndozviita enda musikana ndokona togasi so zvinonyatsa usikuona munhu anotoyemurikawo changa chakaipa chi iwe zvakumusoro wako haubude bvudzi ndebvudzi ukanenge nokutana uchikera nomukadzi akanaka kueni zvakauna tosangana wazvinzwa endai kumba da kunzwa zvinhu zvachinja iwewe piwa namba dzangu unopiwa namba novakomana vanokupa namba dzangu utaura nei pafoni ndetaimu yandofonera ukete pese pese kuseni kubva na 5 kusvika na 8 manheru kubva na 6 kusvika na 10